Miriranyiwo kuna Jehova mukutambuzwa zvemurombo idomborega rinopasimba muedzi ari pedyo. Miranyi padombo simbiranyi apo dombo ndi Kristu ega. Kutitakurira tichazomira nechita chichaponeswa. Miriranyi mwese kururama moyo ushinge nerudawiro idomborega rinokurira zvitema zvepasipo. Miranyi padombo simbiranyi apo dombo ndi Kristu ega kutitakurira tichazomira nechita chichaponeswa. Miriranyi mwese muidiro kana ranono karichakura idomborega rinotipawo kuzorora kudenga. Miranyi padombo simbiranyi apo dombo ndi Kristu ega. Kutitakurira tichazomira nechita chichaponeswa. Is my name written there? Tenzi andinangise fumate pasipo ninochema kupinda udanga kumsoro kutinda kanyorwa kuziva kutinda kanyorwa mutsamba yeupenyu herenda kanyorwa kuziva kutinda kanyorwa mutsamba yeupenyu herenda kanyorwa. Ikamala milipali wikamala milipali wikamala mi oh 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 wikamala milipali Kamala milipali we kamala milipali we kamala mi oh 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 ikamala milipali we kamala mi kamala milipali we hey hey umuzi o kanya ayo Ozindlu zimhlophe unabangcwele bodwa abangubo zinhle ngeke kwangenalutho olungcoli
izingelosi eziulindayo ndinoruzi kuziva kutinda kanyorwa mutsamba yeupenyu herenda kanyorwa ndinoruzi kuziva kutinda kanyorwa mutsamba yeupenyu herenda kanyorwa. 1 John 1 verse 8 and verse 9. Togona kuverenga neverse 10 zvakare. Tisati taverenga ngatiwane mukana wokunamata. Ishe wokudenga tomudaidzai potoverenga shoko renyu tinokumbira kuropafadzwa nedudziro inobva kumusoro kudenga. Ngandidzikisirwe imusimudzirwe naJesu tanamata. Amen. Johani wekutanga 1 verse 8 kusvika pavhesi ya 10. Shoko raMwari rinoti, kana tichiti hatina zvivi tinozvinyengera, chokwadi hachisi matiri. Kana tichizvireurura zvivi zvedu, iye akatendeka, akarurama, nokuti anotiregerera zvivi zvedu, nokutinatsa pakusarurama kwese. Kana tichiti hatina kutadza, tinomuita murevi wenhema, neshoko rake harizi matiri. Mwari awedzere chikomborero pakuverenga kweshoko rake. Musoro weshoko unoti ngatibvume zvinyangadzo. Ngatibvume zvinyangadzo. Shoko raMwari riri kutaura pfungwa yatingatarisa pano. Kwanzi naJohani. Johani achinyorera kereke. Yambiro yake huru yanga iri yekuti fambai muchiedza uye mureurure zvivi zvenyu. Ndo pfungwa yake hombe yanga inayo. But akuda kuburitsa pachena kuti tombori vanhu vakaita sei. Anotizvo panapa, hachisi chinhu chechokwadi kuti munhu afambe, right, achizviti iye haaiti zvivi, haana chitema. Kwanzi chinhu chekutanga kana munhu ari pano panyika, achirarama pano panyika, anenge atoita chitema chekuzvirera nhema. Hamino kana muchinzwa zvitogwa naJohani panapa. Kwanzi anoti handina zvivi, chitema chake chatotanga chekuti ari kuzvinyepera, ari kuzvirera nhema. Kabva kwanzi zvokwadi haizi maari. Zvotoreva kuti iye munhu uyu haana kungoreva nhema chete, asi murevi wenhema, haana chokwadi mukati make. And then apedza kutsanangura izvozvo, kureva kuti munhu wese manje ave palevho imwe chete yekuti tiri vatadzi, tinotadza, tine zvivi. Zvoreva kuti kunyange munhu ari kuinda kuchechi mutadzi, chinototiendesa kuchechi chatiunza pachano inoi kuve vatadzi. Kana munhu akaramba izvozvo, kwanzi atove munyengeri, kureva kuti iye pachake wafanana nemunyengeri diabolos, nokuti Satani pachake unoramba kuti mutadzi. That's why achiri kugwa naJesu, achigwa nesu, ari kutsvaka kuti Jesu zvaakaita hazvisi right, zvokuti ndidzingwe kudenga ndiri right ini, handina chitema. Saka chii chaakutaurwa after that ground rave level, kuti munhu akateerera neari kuparidza vave panzvimbo imwe chete, kuti vese vatadzi. Kana zvadaro, anobva apa manje solution kudambudziko. Anoti, kana tichiti, vhesi ya 9, kana chizvireurura zvivi zvedu, zvoreva kuti isusu tabvumirana kuti tiri vatadzi, tikazoreurura zvivi zvedu, iye akatendeka. Ndianiko chamutarisa? Akatendeka ndo chinhu chekutanga. Chechipiri, akarurama. Nekuda
kwekuti iye anotiregerera zvivi zvedu. Nemwe nzira, kururama kwaJehovha kunoonekwa nekuti anoregerera zvivi, kwete kuti anoruramiswa nekuregera zvivi. Aiwa, kururama kwake kuri muaction yekuregerera vanhu zvakaipa zvavo. Saka nekuda kwokuti Jehovha vakarurama, vanotaridza nekuregerera vanhu, kwete vanhu nje, asi vanhu vanobvuma zvinyangadzo, vanhu vanobvuma kuti vatadze, vakareurura zvitema zvavo. Shoko rati Jehovha anovaregerera zvakaipa zvavo. Chimwezve chataurwa panapa ndechekuti Mwari apedza kuregerera vanhu zvivi zvavo, haangovasiyi vakaregererwa, asi anovasiya avachenesa, anovanatsa. Nhau pave neimwe pfungwa pano. Unogona kuva wakaregererwa chitema, asi hausati wanaka, hausati wachena. Jehovha vanosiya munhu acheneswa, anatswa, kwete kungonatswa pachivi chaangotaura nekureurura, but pakusarurama kwose. Aya mashoko mufanira kuandalaina. Nengari yekuti kana chireurura zvitema zvedu, zvikutaridza kuti pane zvivi zvatiri kuziva specifically, zvataona kuti takanganisa. Asi kana tareurura, Jehovha vanotiregerera, vobva vatinatsa pakusarurama kwese. Zvinoreva kuti pane kumwe kusarurama kwatinogona kusatoziva. Kana tareurura zvataziva, Jehovha vanotinatsa manje pane kusarurama kumwe kwese kunogona kunamatira mukati medu. Saka chirongwa chino ndafunga kuti tifokase panyaya yekureurura zvitema. Shoko raMwari rinotidzidzisa kuti ndiani anotiregerera, uye tinokonfesa zvitema kunani. James chapter 5:16 inoti, confess your faults one to another and pray one for another that you may be healed. The effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. Faults are confessed to one another, but sins are confessed to God. Kana tinge takanganisirana, hatimanyi kuchechi. Tinokumbira ruregere kune uyo atikanganisira, kana kuti watakanganisirana naye. Hauimbirwi yoro kuti handina basa nemunhu, ndinodavira naJesu. Kana wakanganisira munhu, reurura zvawakanganisa kwaari, wozoenda kumuridzi wake anova Jehovha. Ndo pari kutsanangurwa panapa kuti tinoreurura zvitema kuna Jehovha, tinoreurura kukanganisirana kune umwe neumwe. Hatiindi kuna bishopi kana mukuru wekereke, kana kuna apostol, kana kuna pastor, kana kuna papa. Tinoreurura kuna Jehovha. Ndivo vanoregerera zvitema. Kuti taregererwa zvitema, tanatswa naMwari. Saka hakuna munhu ane mandate, ane ruramiro uye simba rekuregera munhu zvitema. Now takuinda pachikamu chechitatu. Tabata chikamu chekutanga chekutaura tiri vanani in case takanganwa. Tiri vatadzi, kwete kuti tatadza, tiri kutadza. Tiri vatadzi nekuti takatadza kare. Muna Adamu matanga tiri mudlu hwake, tisu takatodya muchero wakadliwa nevakuru, saka takatadza. Now, kana tareurura, Jehovha vanotiregerera. Let me state it very clearly. Hapana munhu achazoenda mugehena nekuda kwechitema chaAdamu. Tinopinda mugehena nekuda kwezvivi zvedu zvatinoita, kwete zvatakaitirwa. Zvitema zvaAdamu zvakaripirwa nekuda kwematambudziko atikusangana nawo. Shoko roti kana uchinge watadza unofa. Zvitema zvaAdamu wekutanga zvakanodzimwa nesimba rekufa kwaJesu pamuchinjikwa. Kune avo vanoreurura manje, Jehovha anovanatsa pakuipa kwese kunosanganisira even zvitema zvatinoita tisingazive. Saka takuenda pachikamu chechipiri tisati tasvika panguva
yekunamata. Chechitatu yandiri kuti case study yeumwe murume akambosangana nedambudziko, ndokubva dambudziko rake raiswa pachena, iye kwakutora danho randinofunga kuti titore mukati merusando rwuno. Now, handei kubhuku raSamueri wechipiri, Samueri wechipiri chitsauko 12, ndopatichatora mufananidzo case study yeumwe murume akasanganawo nezvatiri kusangana nazvo. Samueri wechipiri 12 verse 1, ndoda kuverenga kusvika pavhesi ya6, then tozoverenga from verse 6 kusvika pavhesi ya7. Tiri kutsvaka kuti vamwe vakadiwo pavakatadza, chii chakaitikawo pavakasangana nematambudziko atiri kusangana nawo even isu pazuva ranhasi. Saka Samueri wechipiri 12 verse 1. Samueri wechipiri chapter 12 verse 1, ndichaverenga mavhesi 5 ekutanga. Zvino Jehovha akatuma Nathani kuna Dhavhidha, akasvika kwaari. Amen. Kana watumwa svika. Akati kwaari, kana wasvika taura. Kwakanga kune varume vaviri muguta rimwe, mumwe wakanga akafuma, asi mumwe wakanga ari murombo. Mufumi akanga ana makwai nemombe zhinji kwazvo, asi murombo wakanga asine chinhu, asi gwayana rimwe duku resheshe raakanga atenga, ateresa, akarirera, rikakura kwaari pamwe chete nevana vake, rikadya zvekudya zvake nekumwira pamukombe wake nekuvata pachifuva chake, rikafanana nemukunda wake. Handiti nyaya munezoe, inyaya yakaya Dhavhidha. Inyaya yemudzimai waUria naDhavhidha. Hatidi, hapana chirahwe chodarika ichocho, chatododzigwa. Ende shoko roti, ndichadzoka panyaya, panenge pane zvidzidzo zvakati wandei nai, ndichadzokapo kuti mudzimai, kana une mudzimai unomuita sei. Ndo chidzidzo chandiri kutoona apa, chidzidzo chiri mukati mechidzidzo, because uyu mudzimai uyu, munhu murombo uyu ndiUria, kasheshe aka kehwayana, ihwayana duku, patiri sheshe, mudzimai wacho, manzwa kuti aiitwa sei. Number 1, rakanga rakatengwa, kureva kuti context pfungwa yapana ndeyekuti usagare nemudzimai usina kuroora, ndimbotaura family life mbichana. Akarirera, ngatireranei nekuchengetana, right? Nekunwa pamukombe wake, kureva kuti anodlawo panodla murume ndopaanodlawo. Hakuna kungodla kuma ini mudzimai achidla mukicheni musina chiro, and then kwanzi aivata pachifuva chake. In other words, vakanga vari padhuze napadhuze, they were in love. Rikafanana nomukunda wake, zvoreva kuti akagumisira ave part of the family. Pane nyaya apa, deyanga iri nyaya yefamily life tomboitaura. Zvino mufambi, taapa vhesi ya4, zvino mufambi wakati achisvika kumupfumi, munhu ari kungopfuura. Teresa, haagara aripo, ari kungopfuura. Iye akaramba kutora chipfuwo kumakwai ake kana kunzombe dzake kuti achigadzirire mufambi wakanga asvika kwaari, asi wakatora gwayana remurombo. Teresa, mufambi aitopfuura hake, kureva kuti zvakasvikira Dhavhidhi zvaitopfuura, zvaisagara. Come on, ndoda kutaura nevanhu vanobata nyaya. Zvakamusvikira zvaisagara, zvaingopfuura, asi zvamuvinga akanotora mudzimai wemunhu. Pane zvinhu zvinongopfuura, zvinosvikira vechirume, zvinofanirwa kungoregwa.
kana kuti wodzokera mudanga. Teresa pakakora kapa. Saka iwe unotora hwayana yemunhu iri pachifuva, haana kukumbira, akanotora. Ukaona munhu otora hwayana ivete pachifuva, zvoreva kuti anopedzerana nemunhu wacho ane hwayana. Ndo zvekutaurwa panapa. Kanzi ndinoda kutokubvunza sendaenda kure, hwayana yaunayo ndeyako here? Isheshe yaunayo ndeyako here? Akarigadzirira munhu wakanga asvika kwaari, kwakugadzirira havi iri maari yangosvika ndo yaari kuda kupodza. Ipapo kutsama kwaDhavhidha, kastorika kwaDhavhidha kwakamukira munhu uyo kwazvo. Ndokubva apa mutongo samambo akati kuna Natani, naJehovha mupenyu, hei, chinzwa kutonga, munhu wakaita kudai anofanira kufa. Ndochinhu chekutanga, sentensi yake it's death. Handi munoziva kuti madzimambo aIsraeri vakanga vachiacta not just as kings but vaitotonga dzimhosva. Ndo vakanga vari supreme court, yaiti katongwa namambo hakuna kumwe kwaichainda. Saka nyaya yaindiswa kuhigh court, yaindiswa kusupreme court, the highest court in the land, akanga ari Dhavhidha. Saka David akupa mutongo ari kuti pasina kana nzira mbiri, no two ways, that person must die. That's number one. Number two, uye unofanira kuripira gwayana iro namana. Naizvo riviko, kwanza haana gwayana racho, but kuri kutaurwa kuti asati afa ngaasevenze kusvika atora makwayana mukati medanga rake, because anga ari mupfumi. Otora makwayana mukati medanga rake oripa ka4. Ishe fourfold, hairevi 4 times, but inoreva 4 by 4. In other words, kakapetwa runa. Nyaya 4 inoreva kupoteredza. Kana uchinzwa kuti ngirodza dzakabata mhepo ina, zvoreva kuti yanga yakapoteredza. Kureva kuti ngaripe zvinokwanira zvinoita kuti munhu akacheuka kumabuda zuva anoti paripwa, akacheuka kumavira zuva anoti hakuripa, akaenda muodzanyemba kuripa. Kureva kuti ngaripe zvizere, not just 4 but zvakazara. You see now, and then the Bible says unofanira kuripa hwayanayo zvakaita izvozvo uye zvakanga asine nyasha. Maona iri zvekutaurwa naDavid, atoburitsa pachena kuti munhu uyu atiri kumupa mutongo chikonzero nekuda kwezvaakaita, but zvaakaita akazviita nokuti akanga asina nyasha. Zvoreva kuti vane nyasha, ndokunzwa kamuchiti tiri munyasha. Kana muri munyasha, siyanai nesheshe dzavamwe. Ndataura chinhu chamanzwa kaona umwe. Kana muri munyasha, ndakunzwai kuti irino igore renyasha. Kana riri renyasha, siyanai nesheshe dzavamwe. And the Bible says, Nathan akati kuna David, ndiwe munhu uyo, you are the man, zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri, ndakakuzodza iwe, vakomana paita nyaya, kuti uve mambo waIsraeri, ndikakurwira paruoko rwaSauro. Kana ukaona Mwari akukudodera nhodo yezvaakakuitira muupenyu, unobva waziva kuti chokwadika pangu papera. Because kana vari vanhu vanogona kukangamwa, but Jehovha anoziva, ari kuti ndini ndakakuzodza. Wanga uri kumomba uchifudza makwai iwewe, ende papato zvatopera, rusando rwekuzodzwa kwako rwapera. Baba vako vanga vakakukanzura kuti hakuna vana vangu vakwana, but ndaiziva kuti kuno umwe ari kumafuro, kuno umwe ari kundove, ndikakutora ndikakuzodza. Ndini ndakakuzodza, ndanda kukuzodza chete, ndakakurwira. Haleluya. Mukati megore ra2021 takazodzwa naJehovha, tichibva kumafuro, tichibva kundove, tichibva mudanga, but Jehovah, he set us apart kuti tinzi vana vaMwari. It is by grace. Mwari akatizodza. That's number one. Number two, ndakakurwira kuna Sauro. Vakanga vari kuvana Sauro vakawanda, vamwe vacho kurwara ndivana Sauro, vamwe vacho vanhu vakatipoteredza.
kunetsana nehama, tichipinda nemumwena nemumwena, chigara mumapako, chigara mukati mesango, tiri mukati medondo nemasango akanga achityisa. But Jehovha anoti, ndakakurwira pana Sauro, iye zvino wakutaridza kuti hauna nyasha nesheshe dzavamwe. Shoko raMwari rinoti, iwo zvandakakuitira sizvo zvidukuba. And then what does the Bible say? Ukaverenga uchienda kumberi, Mwari anomududzira kuti chii chawakaita chaizvo chaizvo. But ndoda ndiverenge maminitsi angu apera, ndakuverenga vhesi ya 13. Ndokune nyaya yedu kuti ngatibvume zvinyangadzo. Ipapo Dhavhidha akati kuna Nathani, kwete mangwanaka. Vhesi 12, ngandiverenge vhesi 12. Nokuti iwe wakazviita pakavanda, asi ini ndichazviita pamberi pevana vaIsraeri vose, ari masikati machena. Zviko izvozvo. Vhesi 11. Zvanzi naJehovha, ndichakumutsira zvakaipa zvichabva mumba mako. Ndichatora vakadzi vako pamberi pako, ndichavapa vaugere naye. Iye uchavata navakadzi vako masikati machena. Iwe wakazviita usiku mumba, but ndichazviita pachivazhe, pamba pachena. Vhesi ya 13, teeresa. Ipapo Dhavhidha akati kuna Natani, ndatadzira Jehovha. Natani akati kuna Dhavhidha, Jehovha wakanganwirawo zvivi zvako, haungafi. Haleluya. Ngatibvume zvinyangadzo, kudza zita ratenzi, mhiri yamambo yaMwari, kudza zita ratenzi. Unoziva kuti tigere pakati pevatsvene ndo problem. Vatsvene vakawandisa muchechi. Vanhu vanofamba vachiona vatadzi vemuchechi, ivo vari vatsvene. Taita problem yevanhu vatsvene mukereke. This is why muchiona kuti matare mazhinji ndeekutonga vananhingi, iye asingatongwe. Kwete kuti akanaka, but anozviita mutsvene. Kana munhu akatsiurwa anooma musoro, anotonetsa. Makazviwanani? Makaondoona kupi? Iye achiziva kuti zvakatoitika, iye anoramba. Vatsvene vakawandisa. David haana kutaura kuti wanga uripo here iwe Natani, waiwanda kupi nyaya, wainzwa kupi? David akati kuna Natani, Jehovha, ndatadzira Jehovha. Asati amboexplaina kuti nezvakadai, asi Natani anobva ati, naJehovha atokukangamwira. Zvinoreva kuti kana tereurura chitema chedu, ipapo Jehovha vanobva vatiregerera. Rega nditi parusando guno, hama yangu muna tenzi Jesu Kristu, siyana neutsvene hwekuhodha. Utsvene hunobva kuna Jehovha. Hausi munhu mutsvene. Reurura chitema chako, taura kuna Mwari kuti ndatadza. Handa kutadzira Uriya, handa kutadzira mudzimai wake, handa kutadzira vana, ndatadzira Jehovha. Ndoda kuti namatire mweya wokubvuma zvinyangadzo. Ndo rimwe dambudziko redu kutaura chokwadi. Pakuona kwangu inini, ina ndizvoni kumarai, ndozvoona pandiri kuti wakomana unotoona kuti paita basa kuti munhu abvume kuti ndiri mutadzi kuna Mwari. Kutenga kuna Mwari chaiko, unoona kuti munhu pane nyaya kuti ubvume kuti sorry Lord, ibasa. Munhu anotoda kutendereka. Unzi akamuda kuti vatobvuma nyaya yenyu, kwanzi approach yakandi approacha nayo. Unoda kuapproachiwa sei? Unoda kuapproachiwa pawaita zvivi, wakaapproacha sei zviviwe? Wakuda kuapproachiwa kanzi havangoti ga. Iwe pachako bvuma zvinyangadzo. Kana wabvuma zvinyangadzo, ipapo Jehovha anobva kuregerera. Ndoda kunamatira vanhu vanoti pastor, pamuchazvinamatirawo, ndinamatireiwo kuti ini ndiri mutadzi. Imbomira kunyora kuti amen. Nyora kuti ndiri mutadzi kune vari kutevera vari paYouTube. Panonyoreka, nyora kuti ndiri mutadzi. Haikuna kuti amen, Mwari ngaakudzwe. Imbomira mashoko emunhu kwaye ekuti mbiri kuna Mwari. Mari dzoine point. Kana kutumira zvimastar
nekuisa zvimamojizvo. Iti ndiri mutadzi, kwete kwandiri, but kuna Jehovha. Kana wanyora Mwari vari kudenga, haleluya, pauri kupedzisa kutaipa ai uchiisa kadot usati wati send, Jehovha anobva ati back to sender. Back to sender yaJehovha kuregeregwa kuti tave vakacheneswa. Mwari wabva watiregerera, pabva panzi hauchafi. Baba tomutendai rusando govatadzi gwataita pano, mutadzi muparidzi, mutadzi muteereri, mutadzi mutekenyi wemarimba, mutadzi ari mukati mechechi, mutadzi ari kunzwa, mutadzi ari kuona, mutadzi akaronga chirongwa. Tiri muchechi yevatadzi, takamira panzvimbo yevatadzi, tiri mukereke inotungamirwa nevatadzi, vaimbi vaimba vatadzi, vanamata vatadzi, vese vari kuteerera mharidzo vatadzi. Naizvozvo mauya changamire pateritori yevatadzi, patinoshamisa. Hamusvibi nokuti takasviba, hamusvibisiwi nekusviba kwedu. Muri Mwari akatendeka. Tiregererewo zvakaipa zvedu nokuti tatadzira Jehovha nekusingaperi. Amen. Ngatiimbe pamwe chese, kudza zita ra tenzi, mbiri ya mambo ya Mwari. Kudza zita ra tenzi, mwese kudzanyi zita ra tenzi. Kudza zita ra tenzi, mwese kudzanyi zita ra tenzi. Kudza zita ra tenzi, Jesu zita remasimba. Kudza zita ra tenzi, rine simba kuponesa. Kudza zita ra tenzi, mwese kudzanyi zita ra tenzi. Kudza zita ra tenzi, mwese kudzanyi zita ra tenzi. Kudza zita ra tenzi, ngatibvume zvinyangadzo. Kudza zita ra tenzi, tachenurwa ngeropa ro. Kudza zita ra tenzi, mwese kudzanyi zita ra tenzi. Kudza zita ra tenzi, mwese kudzanyi zita ra tenzi. Kudza zita ra tenzi, mwese kudzanyi zita ra tenzi. Kudza zita ra tenzi, mwese kudzanyi zita ra tenzi. Kudza zita ra tenzi, mwese kudzanyi zita ra tenzi. Kudza zita ra tenzi, mwese kudzanyi zita ra tenzi. Kudza zita ra tenzi. Onga sunungu ke mochite mari, Posma maropa, unga kuri erechite mari, posma muropa. Unesema sema rino shamisa muropa renye kunesema sema rino shamisa muropa renye unga sunungu kemu kuchiwariri posima maropa uyapaka vari uno chenari
Simba Muropa Kunese Simba Simba Rino Shamisa Muropa Kunese Simba Simba Rino Shamisa Muropa Secherari Posimba Mubaroka Mawara Sambangero Paro Uriri Posimba Uropa Unese Samba Rino Shamisa Muropa Shamisa Umaro Pao Yenye No da here kumu Sandira Viri Posimba Umaro Uno da kuyimbane Kukuza Riri Posimba Europa Amakone Simba Simba Rino Shamisa Europa Europa Simba Rino Shamisa Mumaro Simba Mubaropa Unoda Kuyebane Kukuzari Simba Muropa Kumasimba Kumasimba Rino Shamisa Muropa Simba, Simba, Rino Shamisa, Mumaro.